Sorry, sorry. Ah, unoda mura mabhatani angu. Nyakoma. Maini ndinokwadza munhu mani. Maini maini ndimusadaro kana munokwadza munhu kana nayo mani. Unouraya mwana kana. Unouraya mwana kana nayo. Maini sorry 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 kana. Sorry sorry. Kudzidzisa. Iwe ndiwe Aiwa unourayana. Maini nditasaoneka. Unoenda kumapurisa ukanofira mujeri makadaro. Unotadza kumubata. Unotadza sorry kana maini ndiyakomana. Unoita zvinhu zvatete zvatete sheba. Munouraya midziyo iyi. Mira. Usadaro kana maini please. Usandibate man. Maini. Kuti usandibate. Komana, vakomana. Iwe. Munomukwadza kana mama. Asiri yako ina tete kumbero. But ke unotanga kubvunza nyaya yacho kana mama. Maini ndiusadaro please. Aiwa ndibhowa. Ungaita unhu wakadai murume mukuru haunyare. Sorry. Haunyare. But unokwadza mwana wevanhu, mwana wevanhu. Utsvage kuno. Iwe. Utsvage kuno. Mira. Maini ndinouraya mwana wevanhu. Please, please, unouraya mwana wevanhu mama. Ane basa rechinyongo akafa. Ane Usadaro basa rechi. kokoma. Ndati ane basa rechi. Sorry mukadzi wangu. Sorry. Hapana Aiwa sorry, sorry. Ndisiye maoko angu. Aiwa sorry. Ndisiye. Sorry. Ngatipedzerane kumba. Ah. Panapa ndepe vanhu. Iwo Hapasi pamba pedu. iwo zvangori panapa wanga usingazondepi vanhu. Aiwa ndepatete please. I know. Ndisiye. I know kuti zvaiti zvakare zvakanganisika but ka hatingasvike pekudaro. Ndisiye kana. I'm sorry. Chandiye ure kumba. Sorry. Handiye kumba. Sorry. Chandiye kumba kwa. Tete. Une zvakuti vane muroora nini? Anouraya naye vanhu. Kuna tete futi here nhai? Mailindi mapindwa neiko imi? Yeah? Mapindwa neiko mailindi? Akomana. Mailindi hauna kudaro. Watotaura neshavi here nhai wakomana? Aiwa, munokwadzana kani. Mailindi usadaro kani. Siya, siya. Ndisiye mani iwe. Chiwasi vanorwarawo. Unovauraya, murwere wauda kudaro. Wauzvizivi kuti murwere here?